Ndinovimbisa kutaura chokwadi pamberi pedare. Ndinovimbisa kutaura pamberi pedare. Pamberi paMwari. Pamberi paMwari. Zvandinotaura zvese zvinova zvechokwadi. Ndinotaura zvese zvinofanira kuzivikanwa. Mwari andibatsire. Ndinovimbisa kutaura chokwadi pamberi pedare. Ndinovimbisa kutaura chokwadi pamberi pedare. Pamberi paMwari. Pamberi paMwari. Zvandinotaura zvese zvinova zvechokwadi. Zvandichataura zvese zvichava zvechokwadi. Mwari andibatsire. Tinovimbisa kutaura chokwadi pamberi pedare napamberi paMwari. Zvandinotaura zvese zvinova zvechokwadi. Mwari andibatsire. Tinovimbisa kutaura chokwadi pamberi pedare napamberi paMwari. Zvandinotaura zvese zvinova zvechokwadi. Mwari andibatsire. Pamarende. Panokuwesi. Pamarende. Muri pano. Kwalo. Muri pani. Agonye. Kudana kwandaita mambo unotenderwa kudana vanhu kumatare nemasamoni kana netsamba uvashedza zvichienderana nezviitiko zvinenge zvaitika mudunhu, kunyanya chiitiko chakabva kuitika ichi chemhuri dzakaparadzika nokuda kwokuurawa nemunhu mumwe chete anova mwana wakanatori, inova nyaya kozvino zviyava kumapurisa. Isusu hatisi kuzobata nyaya yose izere kuti mwana akazviitirei, anga apindwa nei, handizodaro takushedzere baba tu. Asi tiri kuti isusu nzvimbo yedu yasvira nokuda kweropa revanhu. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuna Genesis apo Kaini auraya Abheri. Mwari vakabvunza kuti ropa rake riri kuchena, akati handisi muchengeti wake. Abvunza kuti uripiko, ati ropa rake riri kuchema kwadi. Saka ropa kana richichema rinoda kucheneswa. Akakumbira kucheneswa, Mwari vakauraya hwai, vakamubetsera akachenewa. Saka nyika yedu yasviba mhuri kwatori nokuda kwechiitiko chamanga musina chifungidziro nacho kuti chingaitike. Kurwadziwa kwenyu pamwoyo kurwadziwa kweduwo. Ndosaka ndakutendera kuti muuye. Tichibva pano, inini mhuri dzose ava vauya havana chavakapara, vakatoparirwa mhosva. Ndavashedza kuti vandibetsere kuchenesa nyika yedu, kuchenura, kwete kuti tibvunze kuti akaurayire ngozi, kana yakuuya inotaura yoga. Nhasi hatisi kuita zvengozi, toda kuchenura ropa revana vatatu
wakaurayiwa naTraimo Tore. Mudzimai wake anova hama yenyini, nasekuru vake hanzvadzi yamai anova hama yenyu, nehanzvadzi yake anova mwana wako iwewe. Saka mhuri yekwaTore ndinonzwisisa kuti vazhinji havana kunge vakauya, asi vada kuuya kurwadziwa kwavo pamwoyo. Havana chavakakuitirai kumhuri dzenyu. Vanoshuvirawo kuti vasvike vabate maoko nokuda kwezvakaitika pachivanhu chedu. Hatifaniri kuti isusu mwana wedu akaurayiwa nedemo kana nebanga tosumudzawo demo nebanga kuti hade kuonai pano kwaTore mese muri mhondi. Kwete, mutemo ucharingana, uchatonga mwana wedu sezvazviri kwaari kuchengetwa uku. Asi kuno tinoda kuti tidzikamise dunhu ndokusaka manoda kushedzai kuti mese muchine misodzi pamatama. Kuripirwa kwedu hakudzose vashakabvu, asi kuti sori ichibva nemunyika yedu tichitaura kuti marenda edu asagumbukira nyika yedu. Ndokusaka maona ndakushedzai pano kuti toda chenuka. Saka handizivi mhuri yekwaTore kuti imimi makasunungukawo zvakadini zvamungada kuti mutiripire ndisati ndataurawo zvatinofanira kunge tichiita. Changamire ini handina zvandinotaura baini mhuri yacho yekwaTore. Titonzwe zvinobva kwamuri imi Changamire. Dunhu rangu raita chitsvuku, saka munofanira kuti munidai. Kana tichizongoendawo kunana Tezvara nevamwese, ndimi munototi taurawo zvekuita. Sekuru vakamariri baba, ini neshoko rekuti ndiremerewo kana pekutangira. hamuna pekutanga. Vanapa Handikwanisi kutaura pamusoro pezvizvo. maigoni chekutaura handina nokuti bamunini vacho havapo, vakasiya vanditiwo kana mazoshedziwa kwachifi munozondifonera kuti kwanga kuchinzwini, saka handina chekureva. masesa zvakanaka Ichangamire sekutsanangura kwamaita nemhuri. Isusu semasesa handioni kuti pane kuti chazvinofanira kutaura, nekuti chiripo ndechekuti inini mudunhu ndinemi Changamire Chundu munoziva zvinofanira kuitwa kumuchini pamweni munyika iri midzikano. Ndinoona sekunga ndikangoidzore futi kwamuri, sandina chekuita. iko zvinezvi vazhinji vese muri kugara muri kupi? Ini ndinobva kwaRusaka kwaMakoni. Makoni, Mambo Makoni. Ewu. Zvakadai kana zvaitika munhu kwenyu kwaMakoni vanowanzoita sei? Pane miripo inenge ichiitwa yekuripisana kuti ropa radeuka, tinoripirawo kwakadeukira ropa ikoko kwatinofanira kuti tiripirewo nezvatinenge tataurirana. Ndozvandinozivawo zvinoitwawo kwedu kwaMakoni. Ndosaka ndakubvunzai imimi vemhuri kuti makasununguka here kuti mukurukure nemhuri yekwaTore ndakavatendera kuti vauya kuzokuonai mumusha menyu, kana kuti ndokubetserai pano Aiwa, hapana chakaitwa. nekuti mimi makamirira munhu isika. Zvichida pakutonga kwamambo ndinotonga nezvinhu zviri mumabhuku kuti kana muchiripira zvinhu zvakadai, kwakati kuda kuripirwawo kumhuri, kwakati koripirwa munyika yedu, kuitira kuti svikiro redu riende richenese nzvimbo yacho, panoda kuzoiswa kuiswa cheno. Semabhuku. Makiba Aiwa, tiri kunzwisisa. saka mungasununguka zvipi zvekuti titaure pano here? Hai, kana ipo pano munogona kutaura. Taurai, ndaida kuti mutaure. Ya,
tiri pakuripiwa uwo mutongo unobva kuna mambuka ini ndinoti nyika ndimwe kutonga isati zvikwanise izvozvo mabva kuitaura pakuti imwe nguva ishavere kwake uyu moenda mopunza wese zvisina kana nekuponda munhu zviri zvake kuri kumuripo aizvo ndimichangamire munotonga Nopano baba mwana akauraya mitumbi 3 ichokwadi ine mhuri dzakasiyana nezvidawo zvakasiyana. Saka mhuri yega yega ine misodzi pamatama tese inesuwo zvekare. Saka kuchenurwa kwadzo kunoda kuti kutariswe mudunhu ravari. Mumabhuku edu kana tichichenura atotonga nawo kunotaurwa kuti mombe 9 panourayiwa munhu mumwe chete. Ndo zvatonotaura. Saka apa zvino mitumbirwa 3 panoda kunzi paendeswe zvinoenda kuna mubayiwa achauraya chaanouraya choenda papi kusvikiro redu chonochenesa ropa revanhu achitaura achisa doro pasi nenyika yedu tidzikame nevana vose vane hasha vadzikame marenda adzikame. Saka handizive kuti pamombe 11 makasununguka kubatsirana nevamwe vedavo 20. Aiwa changamire iyo inyaya iripo hatina chatinokokana nazvo nokuti kwese zviriyo tinozongosiyana wedu tingati mibayiro handitika inozongosiyanawo hayo, asi isusu hatifaniri kuti tipokane nenyaya iyi nekuti zvinhu zvakaitwa nemhuri yangu tichagarawo pasi nemhuri. Kana izvozvi tine mukomana muri kudhila naye haapoba tiri kuedza kuti tichiudzane pane nhau yakadai zvisati zvanyanya kuenderera mberi. Ndataura zvemabhuku ndosara ndati ndadzosa kwamuri nokuti handidoni ndikuomesa ndingoza isati yataura. Handizvozvo tose tiri vanhu ndizvozvo hazvigone kudzosa vachakabva. Ndizvozvo Zvinoona kuripisai kusvika zviri kudwa mabhuku ngozezotaura zvinodarika futi ipapo. ndizvozvo Inini pasi toti pachenura. ndizvozvo Munobvisa mombe 3 pamutumbiro wega wega. tinotenda Mabvisa ku7 pachi pa3 kuita kuti taakuda kupfuma nazvo toda kuti tigadzirise dambudziko. Saka mombe dzichauya ipfumba 9 toya kwamambo ndonopa mhuri idzi ndichitaurawo zvandinotaura tichireretsera ndima kusvikiro nekwamambo nekumhuri dzangu. ndinotenda changamire Meno wekwatore muzinzi wavaina baba ndaigona kutosvika ipapo nokuti ndinenge tine hasha. Saka ndikatonga ndine hasha pamwe pacho tozopisa daa kuchema misodzi nokuti chiitiko chakadengenesa nyika yose. Saka tatisi regai mutemo uchidhila naye mukomana wedu uyo tisvaimo asi kuno kutachenura nzvimbo yedu. Handizivi vana baba kana ndakumbunyikidzai motaurira futi aiwa hapana kumbunyikidziwa baba taitira dunhu kuti richii ndine kutaura kwandinako zita rangu ndinonzi Erina. Ndiri kutaura nyaya iyi yemombe yamatsanangura kuti
kuripirwa mombe. Ndinoona sekutoti tinogona kutorasikirwa nemubereki. Nokuti achitarisa mombe iyoyo, achitarisira mwana wake, handionekwa ine chakanaka. Zvanhu zvakadii kuti vambochenura nzvimbo. Zvinogadzikana zvichigadzikana tichiningirawo kuti Mwari anotinyaradza sei nokuti ropa rikuchema kuna Mwari. Ndinokwana Mbwana. Vazinzwisei zvakaya. Amene ndazvinzwisisa. Asi ndiri kuti marenda hongu ochenurwa asi nechimiro ichi kuti kumisikidzwe mombe tinogonotorasikirwa nemubereki. Achitarisa mombe nenguva yangu ine mhuri togonotorasikirwa nemubereki. Ndiri kunzwisisa kuti vari kuedza kutsanangura kuti dunhu ndironga richeneswe pari zvino, asi mumhuri yekwavo vari kutyira kuti pasave nechimisikidzo chekuti vabereki varambe vachiona chinovarangaridza zvokumashure. Ndizvo mai handiti? Amen. Zvimisikidzo zviri kuuya kupi? Zvikwimiso zviri kuuya kwamama. Unga wazinzwisisa? Ipapo ndasina kupanzwisisa ndachiti pamwe zvichauya kumhuri idzi. Hatigone kuunza zvimisikidzo izvi kwamuri nokuti ngozi haisati yataura zvainoda kumhuri kwenyu. Handinotenda. Asi tiri kumisikidza kuti ropa richeneswe munyika maikarasikira. Saka hatisi kuda kuita bhizinesi. Ngendai ndavati 7 pamunhu wega wega. Zvandinotenderwa kuti nditi. Zvisi chizondibetserei nokuti mhuri yatoenda. Saka tose sevanhu tinonzwisisana sevanhu. Muchienda munogadzirisa dare tikasire kuriita mwedzi usati wadzima. Musaende musina kuhwa record of case. Namai vachakupai record of case kuti vamwe venyu mugare pasi muchiziva. Mukuripira nyika yamama. Asi kune mhuri idzi makasununguka here kuti vauye kuzobata maoko? Vane kuziva. Imhuri imwe chete. Musikana wati? Kana kuri kubata maoko vanouya havo. Ko kana vati vari kudawo kubetsera kumhuri pakurasikirwa kwezvo nokuti havana makofini avakanditengera takaita tega, havana transport yavakabvisa takaita toga, havana chikafu, ko vakati vanoda kokusiyirawo mari. Kwete ipapo. Hamude futi. Hatitendera nemoyo wangu. Haude. Asi ndoisa kurudo rwaMwari. Kuti vangoya havo sehama. Vachirwadziwa sekurwadziwa kwari kuitwa iwewe. Ndinotenda. Zvakanaka. Manzwisana baba? Asi mutemo wekuchoka tiri kuenda ivo vari kuchema indi kuchema. Tinoonawo zvinoitwa kwevamwe. Hazvirevi kuti ndingahandati kudii ndinofanira kuendawo kana ndakashuga kangu kana nechii kana nechii chandinogona kuenda nacho. Ipo pavari kuti munenge kune vamwe vari kuti mune matovhura chironda. Handizivi kuna mai. Hapana chandikuona changamira. Mati? Vanongouya vebata havo maoko. Ndakanichita hangu ngatimboita iri rekuchenura. Kuti musavhure zvironda zvakanyanya. Kana mune chamuri kuda kuita kana kurevedza, uyaende kuna kwamama. Ndoita kumumiriri wenyu pakati pemhuri dzine misodzi nemi kuti tavhuite kupunzwa nevana kana kuti panozoita mwana anozoita mweya. Hatizoziva kuti ndiani. Rubatsiro rwese rwamuda kuzopa ngatichiuya turu mambo. Ndoona kuti ndingatseketudze sei kuenda kumhuri dzangu ndichivabatsira. Zvichibva mumaoko menyu zvakachena. Hakuna chimwe chinhu chinoti tingaite zvega muchangamire musingazivi. Kana tichinge taakuita zvinhu zvedu tinotouya nekuno tokuudzai kuti zvakati ini ndiye muchatiudza zvokuita. Ita basa.